Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa same Facebook Secrets and Confessions. Kuri seiko mungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, iyo yandaposta kupage redu reku Facebook. Kana musati mava kutevererawo Facebook page yedu, I am asking for your following ku Facebook ikoko. Hanzi makadii mukomanashi, ndakabata mavideos mufoni memudzimai wangu ainge akashama, tikanetsana kusvika tarovana, akabuda mumba akatora shuga kwava kudira mutank nemuinjini paunoisa napo oil. Handina chandakaziva, kwava kumutsa mota ikabva yanyarara. Ndafamba about 5 kilometers, ndadzoka kumba after 3 hours. Ndakumbira towing kune friend yangu. Ndakasvika pamba, door rakashama, mumba musina kana anything. Mukadzi atuta twake aenda. Now ava kuBotswana, asi ari kuti anokumbira sorry. Zvinhu izvi zvine 2 weeks zvaitika. Apa tine vana tose. Please advise me. Muri yeZimbabwe ndo message imwe iyo yandatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu avo vanditumidzira message ku Facebook. Vari kudawo mazano. Ngatiitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Pakaipa munhu akadai vangavimba naye here kuti ange achidzoka zvekare muupenyu hwavo, kana kuti zvava kutotyisa? Zvakangoma hazvo veduwe. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukoma nashi ndiri murume uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Nyaya idzi dzekudhiraivha mota dzevanhu, mukoma, zvinenge zvakaoma. Unenge usina hako plan, but basa richidhiraivha, basa iroro I don't even recommend it to anyone, kunyangwe vangu vana vose mukoma. Ndakavaudza kuti handidi kana umwe chete zvake uyo wandinoda kuzonzwa achiti ari kutsvaka basa rekudhiraivha. Vanhu ava vanenge vaine midziyo yavo, vanenge vaine kubatwa kwavanenge vainahwo hunozosakisa maaccidenti muroad. Nekuda kwezvandinoziva mukoma, ndinotya kana ndikanzi ndinenge ndiine rwendo urwo rwandinenge ndiinarwo kuti ungobuda kana muHarare ndichienda kwedu kugweru ndo kumba ikoko. Tinawo musha watakavaka kumaruzeva, nekuti vabereki vangu vakabva kuMalawi ndokubva vachizoya muZimbabwe vakatanga kushandawo pamaini, saka vakabva vachizowana imba mugweru. Saka kugweru ndiko kwatinototi ndiko kumusha kwedu ikoko. Saka kunyangwe ndikanzi ndikuenda kunoona vazukuru, because ndatova nevazukuru, hana yangu inenge isina kugadzikana. Kana kuri kunzi unenge uine a private vehicle, mukoma, advice yandinoda kupa vanhu nenguva iyi yatava kuda kunopinda nguva yeChristmas, musafamba usiku. Please ndapota, fambai masikati kwakachena, nekuti usiku ndo nguva iyo inotarisirwa kuti heavy vehicles ange achizofamba, vehicles akafanana nemabhazi, marori, nekuti anenge aine zvinhu zvaanenge akatakura zvinenge zvichirema. Asi kana mukafamba masikati unenge uine good visibility, nekuti kana uine ka private ako kaunenge uchifamba nako, kana ukanoita accident nebhazi rinenge richimhanya, unokuyiwa ende unofirapo passport kunyangwe netruck. Asi kana kuri kunzi ukafamba masikati, hongu maaccident anoitika masikati, but masikati ari nani nekuti unenge uine good visibility. Kunyangwe pakada kuita chinenge chichida kuti chinge chichiitika, unokasika wazviona kuti there is something that is about to happen. Saka kana uine motikari diki, musawanzokufarira kufamba makadhakwa, uye zvekare kufamba uri usiku, nekuti tsaona zhinji dzinoitika uri usiku. Ndichidzoka panyaya yangu, ndainge ndimbori driver, ndakadriver
matrack kwe15 years. Dzinza redu mukoma rainge riri rematrack drivers. Saka ndakazotanga kushanda nevamwe mukoma cousin brother yangu, ndo vakandidzidzisa kuti ndinge ndichidriver track zviya zvavanoti zvikondo zvinouraya. Ndo chandakadzidzira nacho ichocho. Tainge tichienda DRC, Congo, Mozambique neSouth Africa. Saka murungu wandainge ndichishandira akazotanga kubhurwara mushure mekunge atanga kufambidzana neumwe mukadzi aigara kudhuze nekwaZindoga. Mukadzi uyu aita sekunge ainge akagadzirwa nehama dzemurume wake, nekuti vakatanga kufambidzana nemurungu wandainge ndichishandira. Murume wake mushakabvu achiri munyoro asati atomboputika. Vainge vava kutoonekwa vari vose. Saka zvichitaurwa zvinonzi hama dzemufi dzakabva dzachizoenda kumakuva, dzikabva dzachizonoudza mufi kuti mudzimai wako wawakasiya ava kutonyang'anya nezvikomba, muka uzvionere wega. Saka murungu wangu akabva achizonodirwa mhepo nemukadzi waainge achirara naye. Hongu dzimwe mhepo dzinokonzeresa kuti mabusinessmen ange achizobhurwara imhepo idzo dzavanotapurirwa nevakadzi vavanenge varara navo, vanenge vaine mweya yejambwa neminyama. Ndo zvakaitika kune murungu wangu. Saka murungu wangu akati aona kuti ainge ava kubhurwara, akamboedza kutengesa zvimotikari, akabva achizotanga kurendesa garaji rake, ava kurendesera umwewo ainge aine mabhazi asi ari machicken buses ainge achifamba local, asi hazvina kutombofamba zvakanaka. Ndini ndakazongosara ndiri ndega mushandi wake kumarori. Ainge aine makombi zvekare, but muchazoona kuti hazvisi kutobatana. Dzimwe nguva taikwanisa kuchovha about 3 months tisina salary yatinenge tawana. Asi murungu wangu iye ainge achindifarira. Ndo zvakazokonzeresa izvozvo kuti ndinge ndichizongoramba ndiri pabasa kwenguva yakareba. Saka ndakabva ndachizonzi nemurungu ainge achida kuti tinge tichimbofamba, nekuti ainge akanzi ainge aine mhepo yainge iri paari. Takabva tachizofamba tikabva tachizoenda kun'anga kwatakaenda mukoma tainge takati murungu nemhuri yake, then ndainge ndiri ini pavashandi namanager zvekare neumwe ainge achidriver makombi awo ainge achienda kumasvingo ainge ari emudhara watainge tichishandira. Tasvikako mukoma, mudhara akarombeswa, takatotarisa nekuti takapinzwa mune rimwe zimba iri mukoma rainge rakapendewa white kumadziro. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichigara pasi. Murungu wedu akagara ari kumberi kwedu, akabva achizopiwa tsvimbo iyo yaakanzi tsvimbo iyoyo yaifanira kuti inge ichizoita 1 day iri mumotikari dzake dzose kuzonosvika motikari dzake dzapera dzose. Saka akatangira patrack rangu, nekuti kune kwandainge ndichifanira kuti ndike ndichiinda. Ndakafamba naro track local mukoma for 1 day, nekuti yainge yakanzi tsvimbo iyoyo inofanira kuva iri motikari inenge ichifamba for 24 hours. Then ndokubva ndachizodzokera kumba kwake ndikanosiya tsvimbo. Ndo pakatangira maaccident iwapo mukoma. Kombi yemudhara iyeye yakazonokudubuka, yakaita zvekuvhunika chitoshen bar apa yainge ine trailer kudaro yavhunika toshen bar. Then trailer ndokubva yachizotanga kutevera ikabva yachizonovhiringidza kombi kwava kubva yachizonorara nemanhede. Pakafa vanhu 3. Hapana kumbotora mwedzi. Mudhara ainge aine zvimwe zvimakombi zvaainge ainazvo zvainge zvichimhanya zvichienda kukwekwe. Pane chimwe zvekare chakadona. Then dzimwe kombi dzemunhu 1 mukoma dzakanoita head on. Kombi idzodzo pakangofa madriver chete. Saka pamaaccident ose awa akaitika, maaccident ose paifa driver. Pakombi yekumasvingo pakafa vanhu 3, driver akafirapo paspot. Then pakombi dzimwe idzi dzainge dzichienda kukwekwe dzakanorova head on, imwe ichibva imwe ichidzoka. Pakunopesana dzikatoti head on, madriver akabva afirapo
passport. Mukoma after zvinhu izvi zvaiitika munharaunda aishandira akatanga kubata imwe mari yainge yakawanda. Saka pandakazonoramba aida kuti ndinge ndichienda naye kumakuva kuti tinge tichienda kunouraya jongwe iroro mukoma ainge akaritenga kuMbare akauya naro akabva anditi usati waenda kuZambia ndoda kuti tinge tichienda kumbudzi. Ndikati kumbudzi kunoitei nhaye mudhara? Akati kwandiri mafambiro ako auri kuita ndikuona sekunge uri kunyanyisa kumhanya, saka ndoda kuti ndinge ndichiita zvinoita kuti unge uchizova wakachengetedzeka. Ndikati seizve muri kuzama kuti kudii nhaye mudhara? Akabva achizondiudza kuti mishonga yake yainge akapiwa yainge iri mishonga inopota ichikonzeresa maaccident. Saka sezvo painge paine vanhu vatatu vainge vatofa nechekare, ainge ava kufungidzira kuti ndini ndainge ndichazofa ndiri wenumber 3. Ndikabva ndati zvakanaka mudhara. Ndakazotaura nemudzimai wangu, mukadzi wangu akaramba akati kwete, zvimwe kuda kana mukaenda kumakuva ikoko munokwanisa kuzotorasirirwa zvinhu zvacho izvozvo zveurombwa, pamwe zvava kutomunetsa kana kuti ndimi mava kufanira kuti munge muchifa manje. Ipapo hana yangu yakangoti kurova. Ndikabva ndati alright mudhara, hapana problem, saka ndoda kumbonotanga ndanoona mhuri. Akabva achizoti kwandiri aiwa hapana kuipa. Iye ainge ava kutozviziva kuti munhu uyu ari kutya kuenda neni. Yaakazonditamba manje akabva achizoti kwandiri aiwa rori enda hako naro. Apa motikari yainge yakalodha mukoma. Ndakaenda nerori kuHighfields kwandainge ndichigara. Ndokubva ndachizomufunda ndikati mudhara kumbudzi handikwanisi kuti ndige ndichienda nemi. Akatanga kupopota akabva ati sei uri kuti haukwanisi kuenda neni kumbudzi? Wataura nani? Wataura nemukadzi wako? Wamuudza kamasekretsi angu ose? Une n'anga kaiwewe? Une n'anga yakubatsira? Vanhu vakagara muHighfields vanoziva kuti muHighfields mainge mumbori neimwe n'anga so yainge ichigara mugomo kana muchiiziva. Saka akatanga kupopota achiti waenda kuna sekuru name Eden? Ndokwawaendaka? Ndinozviziva. Manje unofungidzira kuti wakangwara, dzosa rori rangu. Ndakabva ndachizotaura nemudzimai wangu ndikamudza kuti ndo zvainge zvaitika. Mudzimai akabva achizoti kwandiri aiwa zviiti kuti munge muchiendesa rori murimi ko kana mukakuvadziwa. Saka akabva achizotumidzira umwe driver. The funny thing about it mukoma, driver uyu akazoti ava kubva kunonzi kuNdola kuZambia ava kudzoka kunoku kuZimbabwe ainge ava kudzoka nechibage. Akafira pakapiri ngozi. Ndipo apo paakatadza kukontrola motikari paainge odzika pamutero, akatadza kunodzika zvakanaka kwava kuenda kumawere. Mukoma nashe haana hake kufa asi akatyoka gumbo zvekuti zvekudhiraivha handioni sekunge akakwanisa zvekare kuzofamba nemotikari nekuti akavhunika gumbo rikabva rachizogurwa pamabvi apa ndoparakazogurwa. Zvingadai zvakaitika kwandiri. Saka nekuda kwezvakaitika mukoma handidi ende ndomunamato wangu andakaita kuna Mwari. Ndikati Mwari, ndini wekupedzisira kunzi ndiri truck driver mumhuri. Handidi kuona zvekare umwe munhu wemudzinza rekwedu anozonzi achaita truck driver. Mwari, vose avo vari kutevera kumushure kwangu zviri nani kuti vange vachitsvaka havo mamwe mabasa ekuita mishando yemaoko, vanenge vachigona zvikoro voita havo madhigirii. Chibasa ichi chekudhiraivha mukoma zvakangofanana nekuti kana ukashandira munhu akaromba unenge uri pariski number 1 yekuti kana ukabondera nemotikari iyoyo apa yakaitirwa mhiko dzekuti inofanira kuti inge ichizoita accident, yaita accident kudaro muridzi wemotikari haasungwi. Anosungwa ndiwe driver, asi panenge paine zvinenge zvakuvhiringidza ipapo kuti unge uchizokonzeresa accident kana kuzotorarama uine kakubatikana mupfungwa kekuti asi paaccident iyo yandakakonzeresa ndakaurayisa kana vanhu 10. Kurarama pakadaro kunonetsa. Saka advice yangu kune avo vanofamba nematrack, especially kana ukangonyumwa kana ukasuspekta kuti munhu waunoshandira
iye anoshandisa mishonga kana rimwe basa richiwanikwa. Tsvaka rimwe basa nekukasika, nekuti ndakazvionera ndega mukoma. Ndini ndainge ndiri right hand man wemurungu wangu, zvekuti kana manager wedu ainge akatondivenga because murungu wangu ainge ari very comfortable kundiudza masecrets ake ose, akarombeswa. Takamutarisa kutoti murungu uyu ari kutoromba kapa, zvinhu zvaari kuita, tsvimbo iyi yaapiwa itsvimbo yeurombwa. Ndiyo secret yangu iyo yandinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu, way strange things indeed they do happen in this world. Uyai nawo maconfessions kune vose avo vakamboshanda vachiita basa rekudriver. You can come to my inbox and tell me ndezvipi zvaitwa nevarungu venyu zvamunoti uhu hwainge huri hurombwa chete, izvo zvakaitwa nezvainge zvichiitwa nevarungu venyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndatambudzwawo $100 iyo isingaperi, ende ndava kutya nekuti pane pandakatomboenda ndikanotenga pane imwe supermarket. Amai avo vainge vachitengesa vari patel vanenge vanonamata vakazviona kuti mari yandainge ndakabata yainge iri mari yemushonga. Vakangonditarisa vakati, mukwasha, handidi hangu kukusungisai, asi dai muri umwe munhu matsvaka Jesu achawanikwa. Ndikati neizve? Vakati, munozviziva zvandiri kutaura, dai mangobuda zvenyu, siyai zvinhu zvenyu, hapana chakaipa. Vakandidzosera $100 iyo yandainge ndavapa. Mari iyi mukoma ndakabva nayo kuSouth Africa. Ndiri kuSouth Africa mukoma, ndakabva last year. Basa randainge ndichiita basa rekudriver mauber, ndikazotanga kuita zveMr D. Saka kwatainge tichishandira kwakazotanga kuita maproblems ekuti tainge tava kunetsana zvino nevamwe maSouth African avo atainge tichishanda navo. Saka basa rakabva rachizopera. Basa rakati rapera ndo pandakabva ndachizotanga kuita zvemapiece job. Ndikaona kuti hazvisi kubuda, ndokubva ndachizotanga kutsvaka n'anga. Ndakabatsirwa neimwe n'anga yekuMalawi. Saka n'anga iyi yakandipa R100. Akabva achizonditi 100 iyoyo yainge isingaperi. Ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa. Ndakatanga ndichatenga zvinhu zvandainge ndichida mumaspaza shop yemumaSomalian. Pandakaona ndichiramba ndichingodzoserwa change, nerimwe zuva akanditi enda kuShoprite. Ndakaenda kuShoprite mukoma, akanditi zadza trolley tainge tiri tose. Akanditi kana tikasungwa tinosungwa tiri tose. Then ndokubva tachizoenda patil. Ndainge ndichiita kudedera. Tasvika patil mukoma nashe, ndipo pandakabva ndachizobuditsa 100 iya. Musikana ainge ari patil akatonyemwerera mukoma, akanditarisa akabva anditi, unalichelete. Zvakatondinetsa kuti munhu anganditi ndine mari yakawanda kudaro. Apa ndainge ndiine R100 chete. Ndakamupa 100 iya, ndokubva atoisa mutil kwava kutorova. Ndakatonzwa till ichitoti krrr kutovhura, ndokubva andidzosera change. Akandidzosera change yainge ichisvika kuma 1000 something change yaakandidzosera. Takati tichibuda padoor paya panenge paine masecurity, ndichivapa receipt. Mumwe musecurity akatondibvunza kuti uright muna, because ndainge ndichibvunda ndichidedera pandainge ndakabata receipt ndichiti pano tinosungwa. Saka mudhara iyeye akabva achizondiudza kuti ndainge ndisingafanire kurakidza kutya kana kuri kunzi ndinenge ndichiita madhiri iwawo. Ndakasvika pakutenga motikari pane imwe dealership
iyo yandakazouya nayo kuno kuZimbabwe ndikasvika ndikazoitengesa ndikabva ndachizotanga business. Saka mari iyi ndakazopiwa yava $100 ndadzosera R100 because ndakati kwandava kuenda marands haachashandi, ndiri kuda $, vakandipa iri $100 inova iri iyo yandinoshandisa. Zvino zvakakuitika mukoma ndezvekuti kana ndikapinda mushopu umo mandinenge ndichida kuti ndinge ndichitenga zvinhu zvemore than $100 nekudzosirwa change on top, kana vanhu vemushopu imomo kana vari vanhu vanonamata kana kuti kana vaine zvinovachengeta, ndinotanga kurwara, ndinotanga kubuda mututu zvekuti ndinoita kana wiki rose ndichirwara ndichinzwa kuperezeka. Ndava kutya kuti ndinokwanisa kufa. Ndinoda munhu anokwanisa kundibatsira. KuSouth Africa ndakanzi kana ndabuda muSouth handichatotendedzwi kuti ndinge ndichidzoka zvekare muSouth Africa nekuda kwemhiko idzo dzandakaita. When you have posted my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndine $100 isingaperi. Yo, pakaipa. Zvakangooma hazvo vedu we.